chokwadi manoterereka apindikiri muchirongwa chedu kagamba remanzi nezuro takambobata ka takachitanga chirongwa kurangarira gamba redu karakatisiya ka Comrade Ketai Mchawaya vakatisiya kamugorera 1999 musi wa 27 July toti kwamuri zororai murugare gamba renyika vakabarwa mugorera 1962 nasondata ndakavimbisa ndikataiwa nhasuno kam tinenge tichisumudzira kubva patakasiyira ipapo kam ainokudaro kam regai tinzweka nhasi tombobata ka nhangaruvanzika nemadzimai mukoma Ketai Mchawaya vachibva kuhondo vakasangana ka nemudzimai wavo vanovaivoka amai vaItai Tekshua Mchawaya makazvinzwira mimi nezuro paya asi tine urombo kuti vakazotisiya vakazosangana ka zvekare neumwe mudzimai Tendai Warikandwa ndiye wakazotora pashure pamaika vaItai Tekshua Mchawaya nodaika regai timbovanzwa kuti vakasangana sei. Matthias ndaidzidza nehanzvadzi yake paakauya kuzotora hanzvadzi yake kuchikoro ndo paakandionawo ipapo tobva tangotaura tese takazowirirana hedu kufamba kwenguva bhosi ainge achingouya nguva dzese kuzotora hanzvadzi yake ipapo mamuri masvika papi pachidanho chipi chikoro? ndandiri form 3 ipapo. Saka maidza mese nehanzvadzi yake muri form 3? Hanzvadzi yake ainzi yani? Iza. Ainzi Laiza. Aiwa zvinofadza chose. Saka imimi muri musikuru uniform imomo ndimo makabvumirana? Kwemima musingachadi kuita zvachikoro? Munongozivawo ka ndizvo wainge waushamwari zvawo takazosvikira pakutozororana asi takabvira kure tichitongotamba tese zvedu. Panguva iyoyo ivo vaita sei? Vaenda kubasa here kana kuti vanga vari vachienda? Anga akuita zvemagitari saka ndo zvandakangofarirawo izvozvo zvemagitari zvaaita izvozvo ndaingofarirawo nziyo 1-2 dzaaimba ndo pandakanzwisana naye ipapo pakufarira nziyo idzodzo chete. Saka imimi pamakamuona ipapo makatoziva kuti uyaenda zvemagitari kana kuti Laiza yakakudza kuti hanzvadzi yangu inoita zvemagitari? Laiza ndiye akandiudza kuti hanzvadzi yangu inoita zvemagitari mazvona saka ndakada kutozoziva manje kuti anoita zvemagitari anonzani ko bhendi rake rinonzi chii mazvona ndobva ndatsanangurirwa zita rebhendi racho rakanzirenzi Kasongo bhendi ndobva ndakatongotanga kufarirawo izvozvo zvekasongo zvacho izvozvo mazvona. Saka mimi bhendi rekasongo maamamborinzwa? Ndamboriti inzwei but ndangasandanyanyisa zvako ndakatonyatsorita interest nazvo nokuda kwake iye mazvona. Tozviziva isisu kuti makare kare zvainetsa kuti mubereki azvitambire kunzwa kuti mwana akuwirirana nemunhu wemagitari. Imimi kwenyu kwakundisina dambudziko? Kwakaita dambudziko rakati kuti ndikangoti ushamwari zvawo vakati zvinoda kungoperera paushamwari ipapo kuzofamba kwenguva. Zvanga zvasvika sei kuvabereki? Zvinongoita kuti mukutamba ikokuka munozopedzisira rimwe zuva maita sei vabereki vatozozviona kuti ko munhu wanga uchifamba naye ndianiko iyeyo ndo maonera avakaita ndokuzotaura manje munhu anoti kutamba naye uyu anonzi Matthias anoita zvemagitari zvikanzi magitari api iwayo ndokutsanangura
zita racho rebhendi vakati asi hatinyanyofarira izvozvo zvevanhu vemagitara ivo. Ndikati ushamwari chete, ndotamba nehanzvadzi yake, ndosaka ndichiwirirana naye mazvona. Vabereki maenda kuchechi repapo? Ipi? Anglican. Ndo chechi yataipinda. Matimi mamuri form 3 hapa. Kudzimara mazoita form 4. Form 4 pamaenda boarding? Ndo kwandandiri. Saka kwakuchagarika here kuboarding? Kwaitogarika zvakanyanya. Because uyu taingoita seushamwari zvedu. Saka kwaigarika zvako. Ndakazotongopedzisira kupedzawo form 4 yacho. Ndichingopedza form 4 ndo paakazotondiroora. Akasvika sei kwabereki? Aive neshamwari yake. Apa zvakaitika manje, shamwari yake yakadzidza nababa wangu kwakutama mission. Asi baba wangu manje vaisazviziva. Iye mukomana uyu ndiye akazoita munyai wake. Munyai wake uyu ndokuenda kuti ende tinokumbira kuna baba wake, tinokumbira musikana kuna baba wake. Nzira yekukumbira inzira yekuroora ndimunoziya. Achibva atouya kwaIfood. Paakasvika pamba achitarisa mudhara wangu kudai, ndo paakabva ati mudhara ndomuziya kawo. Ototaura zita rake, mudhara wangu ndobva atotarisawo munhu unga ndinomuziyawo. Nditi handiuyu nai. Kwakutombundirana paya. Obva nyaya yake yakazova nyore kutaura nekuti vakanga vaziyana kudhara. Mazvionaka, ndo zvakaitika ipapo. Vakazoenda vakanogara vese. Mhuri vachibatsirana vese mabasa. Kuti babava ndakagara navo kwenguva refu. Takagara tese 14 years ndinavo. Babava tichibatsirana zvese. Munhamo nematambudziko. Zvokuti paakanga ari kukasongo, zvekukasongo akasiya instrument yese yaive imubatanidzwa. Ndobva ndasikosenza naye. Ini ndairuka majuzi upenyu hwangu. Mazvionaka. Ndichimubatsirawo kana aida kutenga instrument. Takatenga instrument 4. Pa 4 ipapo ndaibvisawo mari yandinokwanisa. Ndaita 25,000. Ini ndaibvisawo 1,000. Ndo zvandaikwanisawo. Motikari akatenga semunhu womukadzi ndakamupawo mari shoma yandaikwanisa zvekuma 400. Mazvionaka. Saka zvese izvo zvaindibata kuti babava vanganditi chimboendai kumba. Handina kubatikana nekuti dai ndadzoka ndambogara naye. Ndakangoti regerai apedze nyaya dzake ega. Ndo zvandakaita izvozvo. Zvichireva kuti pfuma yese mamaita ndo yakazouya zogarirwa namai nini manje? Ndo yakauya kuzogarirwa namai avo. Because havana kana chavakauya nacho pamba ava amai avo. Mubhedha wangu zvese, masofa angu zvese, stovu zvese, hapana kana chandakatoa kunze kwemushini yemajuzi 8. Yandakanga ndatenga mushini 8 yemajuzi. Ndo yandakatora ndikauya nayo kuno kwaIfood. Ino ndiyo yandakashandisa kufundisa vakomana vairava. Vese vakasvika form 6 vese. Nemushini yangu iyoyo. Ndo pandakazoti vakusenzawo. Mai chimbozorurai. Ndobva ndatengesa hangu mushini iya. Saka izvozvi ndiri kuchengetwa nemukomana 1 musoja. Musoja mukomana yeyu ndiye ari kundichengeta. Achibatsirana naTeki yokuchitungiza. Akakufonerai. Teki anoti akanzwa kuti handisina chekudya anomhanya nechikafu. Mai ndauya nechikafu ichi muchembere. Makatichengeta muchembere kuti kure takakura nemi muchembere. Chikafu ichi ndo zvaanoita Teki Show. Saka Teki anga ana mai vakewo? Anga ina mai vake vakashaya zvawo mai vaTeki. Vakashayika. Mai vaziva? Ndaivaziva. Makatombogara mese? No, ndakavaona ka1 amai avo vatongouyawo
kuzobvunzawo zvavaida kubvunza kuna Muchawaya. Ndokuvaziya kwandakaita nekuti pakandiroora iye vanga vatorambana kare vatosiyana kudhara. Ndina akakutaurira kuti ndine mwana. Akanga akandudza shamwari ndine vana 4. Mudzimai wacho takarambana takangoonana zvekuhondo naamai ava. Saka takaparadzana naamai ava. Ndanga ndisina kuita sei, ndanga ndisina kuroora bhozi zvaiva zvemuhondo. Mazviona. Saka vana vangu ndakavaendesa kumusha kuna mai Tendai ava. Vana vamunin'ina wacho ndiye ari pamba apa. Ndoko akanga kuine vana Teki. Ndopandakazoti shamwari simba rakakura kudai. Ndingangogara ndega rega ndinotora vana ava kumusha ndiita sei ndivachengete. Ndopandakanotora ana Teki shuwa vandakuvachengeta. Saka muri kuona asingandikanganwe Teki kumuchengeta kwandaiita. Mazviona. Zvichireva kuti Teki nevanin'ina vake vese munodyidzana henyu. Zvakanyanyisa. Zvakatonyanyisa. Asi mainini variko kumbawa. Handidi kunyeva. Handiwadzane navo nekuti munongozivo kana uri mudzimai ukaona waitirwa zvakafanana nezvandakaitirwa haungafari. Handiwadzane navo. Chakatika ndechekuti wanano yacho yakazodambudzirika panzira kamushure mokunge vaita vana vaviri, asi ndo mai vakazosara vochengeta ivo vakomana ava. Zvakafamba seiko? Tikangoti masiyana takaita munhu akanga akurwara. Saka ndofunga mukurwara kwaita ikoko ndofungidzira kuti dzimwe nguvachi pamwe musoro wake wakanga wasingamboita zvakanaka, nekuti ndakazozviona pakandidedza kuti uya timbokurukura. Ndopandakaona kuti munhu uyu une kwaitova kutorwara kwaita kawo. Handiti nekuti hatina kumbonetsana zvekuti zvingatoswera kana zvichitaurwa ayo. Ndezvekungoti iye akangotofuma makuseni achitoti chimboendai kumba handimuzvona. Ndikati kunodiko? Zvikanzi aiwa chimboendai ndozouya ndichikutorai. Ndo mabvira atakaita. Inini ndokutoona kuti inga munhu atori serious nezvaari kutaura kamunhu. Kochiko? Aiwa ndafunga kutombogara ndega. Handimazvona. Saka inini semunhu airuka majuzuka ndakatoona kuti nguva yangu iri kutopera. Regai ndingosumuka ndiita sei ndiende kwababa, nekuti munhu handichanzwisisana naye, nekuti zvokutaura ndakanga ndisingazvifarire muupenyu hwangu. Ndo masumukira ndakaita kubva kwaari ndichitouya kuna baba. Baba wakatoti kochiko? Ndikati ameno angotadza kungonzwisisa kuti handakuzvinzwisisa zvaanga achitaura. Saka ini ndangouya. Dzimwe nguva munogona kutuma munhu kuti anonzwa kuti kochi. Mazvona. Ndo kungobva kwandakaita achitozondidedza kechitu kuti uya kuno titaure. Ndazoenda kuya akatoti adzimai sorry ndakakanganisa. Iye zvinezvi nguva yangu yashoma, mazuva angu amashoma. Mauya here nevana vangu vakomana nditaure navo vakomana vairavo. Nguva yangu yapera ndakuda kuzorora. Handizive kuti munobvuma here kuti tikurukure. Ndikati aiwa no, taurai zvenyu. Zvikanzi aiwa inini ndakufa zvangu mazuva amashoma. Saka zvandakufa kudai pfuma yangu ikai ndasiyira vanakomana Take Sure nevanina vake ivava vari vairi. Ndo vatori vezvinhu venhaka yose. Handina zvimwe zvakawanda. Ngatibikirwei chekudya tidye tichifara. Ndozokuperekedzai kumanheru moenda henyu. Mazvo ndobva pabikwa sadza. Aibika ndiana? Airekaita unzwisisa kuti zvakazofamba sei kumberi uko. Mainini wakazouya here? Ndi mainini. Ukakwana mainini kumba. Saka muri kuya here mimi mainini ava makatombogara nawo kana kuti mainini ava vakazosara vouya mobva? Mainini ava vakazosara vouya ndatobva inini. Mazvona ndokuya kwakaita mainini ava. Zvokutoti imimi hamuna kutomboziva kuti kuna mainini? Handina kana kutomboziva kuti kuna mainini.
asi maonera andakazoita manje mainini ava munin'ina vamwe maiguru vedu vaigara kumusha kunyanyadzi ndo maonera andakazovaita kuti inga ndimainini handina dangu kuzotsvaga zvakawanda ndikangoti vangouya pamwe kuti maiguru asisipo regai ndiita sei ndingonochengeta vana ipapo asi ndimainini munin'ina wamaiguru vari kumusha mazviona ndo mafambiro azvakaita ipapa handisi kunyazoziva kuti vakazozvifambisa sei chaizvo mainini ava kuti vagare nemudhara ushu mazviona zvotodimi mai matongona sehama yangoshanya ndo maonera andakaita asi mainini ava isimboya here muripo mainini ava vakambouya rimwe gore vachitomubvunza mumwe musi ndikatovapindura kuti imi muri kudedza zita rake hamuzive kuti ane mudzimai here nevana vakabva vanyarara ndobva ndavati panze pekuti ndikugamushirei sehama ndarwadziwa nezvamataura enda henyu musatopinda zvenyu mugedhi ndozvandakavaita vachibva vaenda mainini mazviona apa vanga vauya kukambuzuma kunogara hama dzaamaiguru vari kumusha ndokwavanga vauya ikoko mainini saka baba vazouya manje mudhara vazouya makavapira sei nyaya iyoyo kuti mainini vauya panapa akati haana tsika mukadzi uyu haazive kuti ndine mukadzi here inini hanyare ndosaka akamitiswa akapiwa mwana ndokutaura kwaakaita ndobva atonyarara saka imimi aigotaura mashoko eya kuita ngisezvinonzi havasi kumuziva saka inenoka munoziva handina kutombobatikana nazvo ndakangoti uyu murume uyu anopenga hapana munhu anotsvaga munhu asina kumboona zvinoreva kuti anotogara achitoonana naye kumusha mukadzi uyu nekuti haapenge kakungoti gogogoi ndauya kuzobvunza Matthias handimazvona ndo zvakaitika ipapo saka papaya pamakazoona vanhu vakugarisana vese hamuna kuzombobvunza here kuti ko nhai baba mwana ndaiti kudii handina hangu kuzozvibvunza ndakangosiyawo komakakonwa nekubvunza zvamamaona chakaindipa kusabvunza ndicho chekuti ini ndandakupikwa ifood kumba kwababa saka ndakangoti zvakawanda handitsvage plus munhu akanga akurwara akanga apera zvekuti waiti ukamutarisa kudai waidonhedza musodzi wakamutarisa mazvona saka ndisina kuda kuti ndibvunze zvese izvozvo asi imimi semunhu wenyu wamakagara naye hamuna kunzwa tsitsi here kuti zviri nani ndiuye ndigari nachero achirwara dzimwe dzanguva zviri kuitika inyani nawe kuti ari kurwara hamuna kunzwa tsitsi kuti ndoda kugara naye munoziva kuti ndakanga ndakatongobatikanawo zvokuti handina kana kuda kuzombobvunza izvozvo futi apa yanga yakubatirai ndeipi nyaya yanga yaita kuti mubatikane ndakanga ndabatikana neikoko kuti ichimboendai kumba ndozouya ndichikutorai mazvona saka izvozvo ndo zvakandibata izvozvo Nasikana mapana vanhu vachakuseka Nasikana mapana vanhu vachakuseka apane umwe zvakare kamusikana akamboshanda kanikasongweni akasangana tigati munhu vakasangana seko naketai kuti auye kusimba kukasongo band ndatokura ndatova musikana muhombe handichatondeva zvangu kuti ranga riri gore ripi but ndatokura ndatova muhombe kuma after grade 7 ndandaregedza chikoro ndokubva sister yangu mwana wekwameguru ndiye akanga achifarira zvekuenda kumaband saka vakanditora vakaenda neni kumashops ndobva vanosangana kumaketa yanga ichiri kasongo. That was 85.
ndobva vanosangana navo kumabhendi. Saka ndakangokura ndine kakaunhu kaiki kuti ndikanzwa panorira music ndaingofarira zvekutamba, ndaifarira zvekutamba zvongoti pakangorira music ndototamba ndandisinganyari. Saka ndakasvika vachichuna magitari avo ndobva vangoridza tumasongs twavo twekungoti vanhu vangonzwa kuti vanhu vebhendi vauya. Vanga vaya kumasvingo ikoko? Kumasvingo papi pacho? Pachib office. Ndobva ndakutotamba. Mwana anotamba. Handei kumba kwenyu, ndanotaura namama vako. Ndobva ndati mama vangu havabvume. Mama tamba sei ipapo? Ndiri munhu ndingangoti ndiri munhu uya akangosununguka kuti ndaiti ndikangonzwa pane music ndaisanyara chiri kumashops ndikatumwa notenga chingwa ndikakanzwa pachirira redhiyo ndaibva ndatanga kutamba. Saka ipapo ndakabva ndatanga kutamba ndobva vatoti aiwa hatisi kusara, takuenda nemi kumba kwenyu tinokumbirai kupi kumba. Saka patakasvika kumba vakabva vati kuna ambuya vangu tachikumbira kumboenda nemwana wenyu kubasa. Havana kuvaudza kuti basa rei kubasa. Saka ivo semunhu aishuvira kuti dei ndawana basa havana kuvhunza kuti chii, nokuti vakati ndinoenda ndinodzoka mangwana. Ndokubva vaenda neni mangwana acho vaenda kunoridza kuchevron kumasvingo. Ndobva tasvika muchevron muya nobva show yadi yaitwa. Handinamboita zviya zvekudzidzisiwa zviya kunzi tamba so. Ndakangobvunza vaitamba kuti misongo yakadai inotambiwa sei. Kwakagara kuna mwanga aitamba? Vasikana ndiani nananga ari kupa nguva iyo? Kwakuna Agnes na Tekla na Ellen na Elisa. Indobva ndaita wechi 5. Vamwe vese vari kupa? Elisa na Ellen vakashaya, Agnes akadzokera kuZambia. Saka Tekla ndiye ariko. Nangoti pasikana ivavo tiri tu vapenyu. Tekla ari kupi? Ari kuMayambara. Saka ndichibva ndatamba ndobva vati handivungi kuti tinokudzosera kupi kumba. Zvatakutoita takutotenga hembe, magumbezi, takutokontinya neruti yedu yatakuenda. Saka ndandina sister yangu yaenda ndichitaura. Sister iyaya ichibva yatumwa nechikafu kumba kuna mai chikanzi mwana tatomutora taenda naye kupi kuHarare. But isusu tatiri kuruti yokuenda kuBedbridge. Vataenda kuBedbridge ndobva tatozoenda kuHarare. Tauya kuno kuHarare ndobva vaenda neni kumba kwavo. Ndomatangira ndakaita kushanda kuKazongo. Right, imimi maenda kumba kwavo. Mama kunogara kupi kunani? Ivo mukumaketai ndo vanga vari mukuru webhendi. Saka ndo vaiona nezvekuti wese auya anotanga asvikira kumba kwavo. Then kana achizotsvaka imba wozotsvaka imba achibva pai kumba kwavo. Kazongo kwakuna mukoma Dembo esanga ari makomrades. Mukoma Dembo, mukoma Rex nevo mukoma Ketai. Mwanchatonderi masita namako knowledge na pane wani anezita rake rekunditisa Rex ndamutaura pane umwe wani. Saka ndo vatairidza navo. Saka vakabva vangonetsana pamusoro pedzimari dzemakombozasi dzekuti anenge akomboza song anofanira kuwanawo share yake semuridzi wesong. Then pakuzosheyana iyi yavanei vachiti ndeye yebhendi vakava kuti uyu afanira kunge achiwana mashares ake nekuda kwokuti anowana ndo pakazotanga pasplit knowledge namako ndo pavakaimba handishai narutsoka. Message yachona yanga yakarerekera pakuti uyu aifanira kunge achiwana share yake iyoyo asingazopindi mumashezi evamwe. Saka vadaro saizvozvo vakazombotaurirana vakange vaita sekunzwisisana nana Timon Mavaleka.
vanzwisana kudero but kushanda kwacho kwanga kusisanyatsoita zvakanaka kwanga kwangokweko kubvutidzana mubva vasongoona kuti zviri nani kuti tisplit. Saka pavakasplit inini zvakaita kuti inini ndisenge ndiri kusaidi kwamukomaketai mungoziva kuti kana vanhu vachishanda zvavanoita kuti vanoita sei. Isu tiri tutata mudzimai nababa, saka inini ndakazobva kusaidi ndikaenda kusaidi rababa. Zvasingachaiti musare uko. Zvasingachaiti kuti ndisare uko. Saka takabva taenda taiitira practice ku7 Mills. Ndokubva tichitofamba netsoka tichienda ku7 Mills mari papasina. Kusvikira taita setainobikira chikafu ikoko kusvikira zvaita zvinenge zviri nani. Saka patakakomboza Gwebede naMhuri yemuAfrica ndo mafirst songs atakatanga nawo ari 2. Ndingangoti kubva kwekutanga vachinditora ini maonero andakazviita ivo vachizongotarisa neunhu hwandaingoveri because ini ndaiva musikana asi kuti handina kukoshesa kuti music yakashata kana kuti chii because ndandiri munhu akangokura achifarira music. Saka ndaingoona sezvakangonaka. Then ndapinda mubasa muyemwe Dembo aishanda nomukadzi wake imomo, Rex aishanda nomukadzi wake imomo, Mako waishanda nomukadzi wake imomo. Amai amako vari kumbawa kwete ava wanga nomwe mukadzi mudiki. Saka pandakazoinge ndako inini pane wandataura kuti ndakanga mazita rake uyu wakanga asina mukadzi anga akangoita gweregwerewo zvake zvaanga angori. Saka hazvina kuzondiremera kuti inini ndinge ndinavo because kumashure kwacho vane pavakambogara vachibva kuhondo pane pavakambogara nabamukuru vangu namukoma Chingsi vachigara vari vese. Saka inini ndaingori mainini ndingangoti vevanhu vese vechikwata chakanga chichigara pamwe chete. Saka hazvina kungorema otherwise ivo vakagara vachitongondifarira kubva kumashure vaitongoziva zvandiri kumashure. Saka hazvina kuzotora time yakareba kuti vasvitse shoko ravo. Saka ini ndakangoona zvakangorerukawo kuti tingogara takadaro. Imimi kungoona kwamai vamagara muchingovadawo futi. Handizvere maiguru. Ndingangoti munongoziva zvinoitika. Pane munhu paanozosvitsa shokoka anosvitsa hake shoko asi imimi mega chero mune matozviona kuti papa ndomamirira zvakaita although ukangonzvenga ukadii asi unochitongozviona kuti ndo zviripo because hapana musikana paimbozobvuma kuti ndoda kutamba band 1 kana kuti ava kuita chivindi chekuti ndoda kunotora mwana wevaridzi kumba kwawo. Saka ndingangoti kubva kumashure zvinhu zvanga zvakangovarerukira nekuti sisi ava vana kutangira kuvazivira musi iwoyo wataenda kumashops vaivaziva nechekudhara tichienda kuna bamukuru kubasa kwavo. Aisi saka vamwe ava pamakauya imimi wozoona kuti imimi makuwadzana nemutungamiriri vamwe vasikana ava hapana here akamboita godo kuti kamusikana adi kauya akanasi ndokaakuenda kunotamba nashefu. Aiwa hapana akaita godo because ava vanga vasiri magirlfriends ekunzi vasikana vaiva kuti havazikamwi kana kuti chii. Vanga vachitori madzimai chaiwo okuti chero even kamushandiro kedu taitochengetedzwawo kana takubuda kumarooms tinotoescortwa kutoenda mubasa toshanda tapedza todzoserwa kunzvimbo kwedu kwatinenge tichigara. Saka hapana pekuti munhu aigumbuka kuti zvakati handina kumboona dambudziko. Imi mashandiro enyama aita mimi hapana pamaiwanawo mukana wokumbonotaurawo nemafanzi.
kamitiro kataiita ndingangoda kupa semuenzaniso zvakungoitwa iko zvino sana Alec Macheso handiti kuti utomusvikira kuti umutaudze haukwanisi kumutaudza because anenge ane magadboard. Saka ndo zvataingoitwa even kombi yedu isusu ivasikana yainge yakatochengetedzwa zvokuti hapana vanhu vanofanira kuuya vachizoti abuse. Kutopinda takatochengetedzwa toita zvatikuita. Saka taisatomboita zviya zvinoita afanika ndingafananidza namamwe mamusician avako iko zvino kuti vasikana anenge achiti akapedza kupinda mune vanhu odididi isusu taisatobvumira. Saka imimi musikana wenyu mwana wokutanga makamuzvara gore ripi? Ndakamuzvara 88. Ndiye anonzi Liza. 88. Wechipiri? Wechipiri ndakamuzvara 91. Ndiye anonzi ano? Anonzi Lansmore. Musikana kuti? Mukomana. Ndichizozvara ushu 96. Na January. Anonzi Gain. Anonzi Gain. Mukomana we? Musikana. Musikana zvakare. Musikana. Aiwa. Zvinofadza chose. Saka munoreva here tuwesa vari vatatu ndiwo kwamukoma Ketai? No. Musikana mukuru nemusikana mudiki ndiwo mukoma Ketai. Wepakati takambonetsana. Makanetsana chi? Munongozama musician zvaarika zvino tinetse inofunga kana makambonzwa history kumashure. Hatina kumboinzwa. Makainzwa. Zvakaitika ndezvekuti inini pandakaroorwa papa namai guru mai vemukomana uyu. Mai vaitai. Then ndokubva tagara takatakara ndobva kwaroorwa mumwe kumashure kwangu. Inini ndakanonoka kubereka. Unofunga ndo chikonzero chakaita kuti varoore kumashure kwangu. But zvakazoitika manje ndezvokuti vana vedu vakaenzana vakasiyana ne3 days. Saka mainini ava vekumashure ava varoorwa tatisinganzwanani taigara tichinetsana. Saka tichinetsana kudero muza kuti pane pamwepo kuti unogona kutadza kunzwisisana kana even nemurume. Ndobva tangosiyana. Takasiyana zvokuti even band harina kuziva kuti tasiyana zvokuti otherwise ndingati apa kake chitundi chitaura kuti mukomana uyu asi wamukoma Ketai. Vanhu vese havazivi vanongoti mwana wamukoma. Isisu tiri 3 baba vemukomana namukoma Ketai neni tisu taiziva kuti mwana uyu ndiwani because pavakazodzokerana neni ndatobata pamuviri kudhara. Saka ndobva ndavatsanangurira vakati no problem. Ndonzwisisa kuti ini ndindakaita sei ndakakanganisa but ndobva tangokontinya takadaro zvokuti hapana akazodini akazoziva. Ndakatozotanga kuzvitaura pakazoshaya murume ndati vana vaende kupi kunamo. Vana ndo vakaenda kunamo. Vaenda kunamo. Kuimba muna kuenda namo se? Inini ndakazoenda ndairwara. Inini ndakazoenda. Vana vaenda kunamo vakaenda vari vangani vari 2. Saka kwakazoita mubvunzo wokuti kusei anga achifanira kutouya mwanakomana watinoziva. But ndakazoti ndapora ndokubva ndazoenda ndikunokwanisa kutsanangura mamiriro anga sekutaura kwatiri kutongoita ikoko. Vana bamukuru vakutaurawo nini kuti ando mamiriro azvo akati secret yenyu yaityisa. Chero even vakomana murumu taitorara muimba 1. Iwo chero kana kuti tomboti vane girlfriend yavo ndakarara zvangu pasi. Girlfriend yavo? It was okay kwandisa. Saka imimi pamakanetsana apa basa raingofamba hapana kubasa hapana chakamira? Akamboziva kuti zvakamira sei. Ini ndindakatozotsanangura nyaya dzose. Hapana akamboziva kuti zvakamira sei. Chero kunana mainini chero kunana. Asi apa manje pamama kuzenge makuti chero makarara murumu mwe chete vaine girlfriend apa imi makarara pasi apa ndo pasazvinge zvakuzooneka. Inini manje zvandaiita manje ndaiti sekuru mai vangu vaiera moyo. Mukoma Ketai imoyo. Saka ndaivati sekuru.
kana iri girlfriend yavo ndongoti ambuya. Saka vanhu vaingondishayivira pangu kuti ko ndiri munhu type ipi yakaita sei, kuti kana girlfriend yacho ndinayo ndogona kutomuudza kuti tiri kutoenda kwaMutare, yotokwira kombi yototevera kwaMutare. Asi girlfriend haizombozviziva here kuti papa aizomboziva kana kuti kuzorumwa nzeve kuti iwe uyu aizozviziva zvakafanana namainini vari kumba uko vakazoziva pavakaenda kunobvisirwa mari nobva vati kana mukadzi asiraitu nezvaanoita izvi handifungi because sisi vake ndo vanga vari mai guru mukadzi wabamukuru vari kumusha. Saka ndiye akazomuudza kuti unoziva here kuti mukadzi uyu handizivi mwoyo wake, mukadzi uyu kuti ndiani wako, ndimai guru wakwa. Saka mai guru zvinhu zvaingonetsa vanhu vakawanda zvaingovanetsa. Handina kugara ndaita dambudziko iroro because chandainzwisisana nemurume ndechekuti nguva zhinji taitaurirana chokwadi, kana ndikagumbukawo ndovaudza chokwadi, vakagumbukawo kana ndaitawo zvavasingadi tomboti pamwe ndangotaura kana kuti mashoko mamwe avasingafariri aingotaura kuti mashoko amataura apa handina kuafarira but vainyanya kundidira mwoyo wangu kuti vana ivava vana ndaingovatora vari vana vangu, saka handisina dambudziko. Right. Saka vana vari kuziva chokwadi avo. Mapanzwa sei, maipiwa sei, hapana angazvigone here zvozvo zvataurwa namai Guru Geti. Mai Guru Geti so unozvigone here izvi? Madzimai zvingabude here kumba kutombosiyana nemurume uchigara murume imwe chete, utombounza umwe mukadzi mumwe uchirara pasi uchida kuti vanhu vari kunze vasazvizive chete. Kutombozvarwa mwana pakati apa asiri wako, iwo zvozvara wako kokupedzera wechi3 ndo yakatambika. Amai kani amai dzinonetsa kuvaka. Wataura wakuma Mutape. Eregeni bodzokera zvakareka kuna amai guru kuti naye amai guru vana vaGeti mai vaziva here? Ndakamuona musikana uyu aishanda naye chokwadi, asi kuzoita kwake naye vana handina kuona kuti chii chainyatsoitika. Munoziva munhu anenge achihwandaka asingade kuti ini ndiita sei ndizvizive, handimazvona. Ndo zvaiitika ipapo. Kudzimara vana vabarwe imimi mamusingazivi kuti chii chikuitika? Ndaisingatombozviziva kuti chii chikutora nzvimbo. Makazotanga kuzvizira papi? Ndakatoita zvekutozvinzwa izvezvi ashaika kudai. Teka achinditaurira kuti amai pane vamwe vana vairi, vana mai avaitamba naMudhara vakauya nevana kumboko vachiti chii, vana vake mama munozviziva here imi mamai? Tati tiwe kuzobvunza imimi nekuti ndimi akagara neMudhara uyu. Ndikati mwanangu inini handina kumboudzwa. Muchawaya uyu kauyu paakandidenza kumba uku akandiudza kuti vana vangu amai ndine vana 8 ndo vana vandinawo. Ndikati taura mazita avo vana ava tiziye. Ndobva ataura mhuri yako iwe weteki nevana vangu vaviri Grigori naMalvin. Ndobva ataura vana vamainini ava vairi Matthias nani naMalvelus. Haana kumbotaura nezvana zvevasikana vana veuyu, haana kutaura nezvavo. Saka usabvume izvozvo nekuti inini handina kuudzwa. Dai changa chiri chokwadi, dai akaita sei akandizisa sekutaura kwaakaita apa. Siyana nazvo. Ndo mataurira ndakaita mushure mekunge ndataurirwa nyaya iyi nemwana. Zvichida kuti amai vevasikana imi mamuwazive kuvaona? Aiwa, handi kumuona ndaimuona pabasa, asi kuti ndizive kuti
ane chaakaita nababava ina handina ruzivo nazvo. Saka kushaika kwa baba uko nanhasi iye hamsati masangana naye? Aiwa, handisati ndasangana naye, handisati. Vasikana vaiveko vaitamba, kwaive naEriza naGetri naGeti naniko vamwe vacho ndakuvakanganwa. Nditi kam yaiti imimi sevanhu vaisenza nevasikana ivavo, imimi hapana here pazvaimbokubatai kumboita shanje kuti vasikana vanoshanda navo ava mangwana handizonzwa zvakati? Ndanga ndisina shungu nezvakawanda nekuti ndaingoti vakadzi ava vanoita sei ndo vanoita kuti basa rake riita sei rifambe zvakanaka. Aiwa, ndandisinei nazvo zvakawanda. Asi hapana kana zvamakazombonzwa here ikoko? Aiwa, no, hapana. Iye aingoitawo zvekuti kana ndiripo inini zvinhu zvake ka zvinenge zvine kakutonyara mukati mazvona. Aitoziva kuti ndine mudzimai panapa pane mudzimai, saka zvimwe zvese aisaita. Chekudya maiti kana makagara semhuri zvezvo aifarira kudya zvakaita sei? Ainyanyofarira sadza nenyama idzodzi ndo zvaaifarirawo. Aiti akabva kubasa zvezve usiku kana mangwanani zvaiitika paari kuti aikwanisa here kungomuka angozorora hake kana kuti aingoti pese paanenge ari anenge achingofunga zvenziyo dzake? Dzimwe nguva anenge atozororawo zvake zvepractice zvaive nemadays aitopractice, asi nguva zhinji anenge akatozororawo zvake achitotaura nemhuri yake ndo zvaaiita. Ko pakunyora nziyo dzake aiita sei? Akafunga zvokuda kunyora nziyo? Akafunga aitongopinda muspeya yake otongotanga kunyora arimo. Kana paine zvimwe zvaakanyora aindibvunza kuti shamwari verenga zvandanyora izvi zvinoimbika here pane vanhu. Nindoverengawo, kana zvichiimbika ndomuudza kuti zvinoimbika, kana pachida kukorektwa ndomuudza kuti korekta apa, because anga ari mumanyika akauya chizezuru chaimunetsa, saka ini ndini muzezuru wacho ndaimubatsira chizezuru gadzirisa kudai ndo zvandaimuudza inini. Right, amado atiririka ndiri kuno kuHighfields kuzororo kwandiri kutaura namai Muchawaya kana kuti Tendai vari kandwa vari kutipa nhoroondo ya mushakabvu Ketai Muchawaya. Saka mimi kambo kamwe kamukataura kuti kamuchiri kurangarira kamukati inini aka ndakambomugadzirisa anyora kambo aka ndikapi kamuchiri kurangarira? Ikako kanonzi zuva nezuva ndo kandaimubatsira ikako. Iye anga akanyora kuti di? Anga akangonyorawo kuti zuva nezuva rine zvaro, nhasi uchafara mangwana uchachemawo. Saka makagadzirisa papa? Ndakangogadzirisawo kuti unonyatso ipapo pazuva nezuva ipapo ndo pandakamubatsira nyatsoreva zuva chairo kuti vanhu vanzwisise kuti uri kuti kudii. Ndo zvandaimubatsira nazvo izvozvo. Iye ungazorerekera kuchimanyika chake? Ndo zvaiita izvozvo. Ndofunga aiti zuva rezuva ringe zvaro, rete rine zvaro, ringe zvaro. Itaika ndeiti wakazomboiona here kana ichirowana Itai Take Sure Muchawaya zuva nezuva? Vanhu vanodonhedza misodzi, vapedza kudonhedza misodzi votanga kukwakuka futi. Because mfana anonyatso kuitsemura nemo zvikanzi neumwe panapa pagrupu regamba remhanzi zvikanzi ndosaka Itai Muchawaya ka ari so humble, akanyorova nekuti dzaakapinda nadzo, dzaakasangana nadzo, dzaaisengeswa namudhara wacho dzimachangani bheki chaiwo.
Hey, na hii maigurugeti. Vakukasongo ko Simba Brothers vakazoita sei vasikana vakazodi imi makaenda uko vamwe ava. Bongo Tekla takazomutora tikaenda kushanda naye. Mumwe musikana ainzi Maria watakanga akambenga akusenza kwa Mako. Ndiyo akasenga ava nesu manje. Saka imimi au Tekla mamutora ko murume wake anga achiti kudiwa. Nemurume wake vanga vasisa nzwanani. Vaingonetsanawo. Pane mumwe musikana watakanga tatora kumasvingo. Saka musikana uyu akazenge anga kudanana na knowledge. Saka knowledge ndiye aidanana na Tekla. Saka azvina kuzomitira zvakanaka ndokubva angoregedza basa. Aregedza basa ndokumutora kwatakaita. In fact akangouya ega achiti ndoda basa. Akaregedza kwana knowledge kweke ndobva auya kwamuri. Saka zvakutora kuti ukangotadza kuwirirana na boss uko basa ratopera futi. No. Yanga iri nawo kuti basa rechimusician rakaoma. Rine trick roda kuti sizvazvakaita mukumaketai vane mitemo yavo yavakandipa kubva ndichitanga basa. Ndikainzwisisa ndikaigamuchira. Yanga iri kuti chi? Inini ndinoshanda nepublic. Ndaikumbirisawo kuti pamunondiona ndakagara nevanhu, kana vanga vavakadzi, kana vanga vavarume, kana mukandiona ndishandisa mari zvakaita sei, musazondimirirawo mberi kwangu muchindipopotera because inde ndichimaketa basa rangu. Imimiwo futi ndandichikumbirisawo kuti mugone kutaura nepublic. Handifaniri kukutevererai. Imimi munofanira kungozviziva kuti ndiri mudzimai womuridzi muchizvichengetedza mega, kwete kuti ini ndikuudze kuti pai mandibhowa. Uyezve kana tikatsamwisana mumba hazvifaniri kuonekwa nevanhu kutanga vatoshanda navo kuti vazive kuti tatukana, kana kuti vanhu vazive kuti tatukana, kwete. Saka imimi manga mapuwa mukana iwo toza nzvimbo dzamaishandira vanhu vanenge vadhakwa vanwa zvavo. Chidhakwa choda kuzembera imimi maifanira kungoteyamira yenyu. Ndingangoti kazhinji munhu akaona unhu hwako anongoteedzera unhu hwako. Kana iwewewo uri loose anongozviona kuti uri loose. But kana uri munhu uya anogona kuzvibata anotozviona kuti apa padi apa svikiki. Makashanda mese kudaro iri Simba Brothers kusvikira papi? Simba Brothers ndakasenza ndingangoti kusvikira 90 ndaiti pandinenge ndazvitakura ndinozorora kana ndakunzwa kuti nyama dzangu hadzichaiti, ndosununguka. Kana ndasununguka ndoita sei, ndobva ndasiya mwana. Vana vangu vese vari 3 ndingatoti akamwa mukaka uyu musikana mudiko ndiye akamwa mukaka because baba vangu ndakamuzvara after 3 months ndopavakasungwa. Saka after 3 months ipapo ndopandakakwanisa kuchishanda ndine mwana ndisingakwanisi kuti ndigone kubhadhara musikana wokumusiyira mwana. Saka ndopaakawana mukana wokumwa mukaka. Ava tu ava handina kutombokwanisa kumupa mukaka wacho because ndaingoti ngorumura kusiya totodzokera kubasa. Vasikana vebasa chaivo vaitongonetsera kuti kana iwo kana usipo vanenge vachingoitawo zvavo zviya zvokuti vamwe vanodhakwa, vamwe vanongoti zviya zvokuti anodherera unonoka kuuya pastage. But kana uripo uchigona kuti ngatidai vasikana ngatidai, otherwise zvinobatsira. Zvichira kuti mimi mama kuSimba Brothers ndi mama kutotungamirira manje vasikana. Naye mwana mai chenjera.
chokwadi naye mwana wamai wakuru wakaseka urema waita sei wafa. Right. Manzi mainini vakauya vanga vari hama, vanga vari muningina wabamukuru mudzimai wemukoma waKetai Muchawaya, ndo vakazouya, ndo vari pamba iko zvinezvi. Ndizvo here izvozvo ndakaenda kwenini kuchitungwiza kundikavaona variko izvozvi, vakaita kusadza bhavhu vagere zvavo vari ti gogo vapipido. Ndikaita kuona rekatinzwa kuti zvakasangana sei. Ari pawo mugomo. Zvinofanira chisi makabarwa gore ripi? Akabarwa gore ra 1970. Kupi? Kunyanyadzi kwaMutare. Makakurira kumakomo? Ya. Chikoro chenyu makapindira kupi? Akapindirawo kwaMutare ukoko. Pachikoro chipi? Nyanyadzi Primary School ne St Patrick ne Nyanyadzi Secondary School. Mukazopedza secondary yenyu rini? Tina zviri kuzonyatsopedza zvakanaka, asi takati fambeu shoma. Aiwa, zvinowanika mukurarama izvozvo. Makazosangana sei namukoma? Since tichigara kumwe chete kando kwatakangosangana ikoko kumusha kwedu kwaMutare. Panguva iyoyo vaigara kwaMutare here kana kuti vaigara kunoko kuzoonana kwenyu? Sevanhu vachingooridza vachifamba vachidi, waimbouya wakati kuHarare wakati kumusha, saka taingoonana nguva nenguva nokuti ndo kumusha kwawo. Akatanga kuona umwe ndiana? Obvious anotanga kuona kandi baba. Mundu wakatanga kuona. Munonduza kuti madzimai kana muchiti obvious anotanga kuona ndi baba, munorevera kuti madzimai havana mukana wekuonawo? Kuona wanawo, asi kana achitaura kuona kwekuti ndakudawo tongoti ndiye baba wakatanga. Posi kuona taionana zvemaziso, asi kuzoona kukutaura kuti ndinokudawo ndiwo baba. Imi mamsati imi kuwaona maingoona zvikungowaziva chete. Asi pamakatanga kuwaona papa muna kudati danga ari wangu. Hazvikurumbidzi kupinda. Zvinozongopinda chete kana munhu ataura zvaataura. Iwe mfunga dzako zvinenge zvisimo. Paanozotaura yeye ndipo unozotanga kufunga izvozvo. Unozongokirikawo zvazvo. Aiwa zvinofadza chose. Saka mimi makaonana kumusha kunyanyadza. Wakati chii? Zvinongotaurwa zvemazuva ese nevarume vese izvo. Aiwa, tinoti isiso vamwe tizive nekuti katofunza kumwezvo zvekare nezvanhasi zvakasiyana. Munoziva kuti kudii maigoro? Vamwe makarekare vainyora katsamba wopa kana tete kana shamwari zinondisvitsira ukashambako. Vamwe vaisvika vega. Mazuva ano kwakanaka kwava nemafoni. Saka comrade wakauya sei? Wakashandisa chicomrade iriko? Comrade wakangoshandisa chicomrade, wakabva ngotaura ipapo. Kunyangwe pakazoitawo munhu pakati, asi soko rakatanga naivo straight. Imi mukatodi? Tikamboramba, unomboramba. Posta isingadi vanhu vemabhendi, ichiti vanhu vemabhendi havana kudzikama, vanorora, saka takatomboramba chaiko zvakasimba. Kwenguva yakareba sei? Takatombodhonza. But iwo achingoramba wakaisa? Aiwa achiramba wakatoti pikerere chaivo. Tisikatodi. Saka imimi pakupedzisira manje makabva makurirwa simba? Pakupedzisira unozokurirwa semunhu anga akasununguka, aishandise bhegi rake, saka aingotange bhegi rake kuhama, saka hama kusvikira dzava kuti wewe nokuti yakatosvikaonana tete ini chiramba chete. Saka makashandisirwa chisimba kuva kuti munhu aitoshanda nebhegi, otanga nebhegi rake kuhama, otenga oitonge ndiye ashanyirwa iye ndiye.
saka ndokundihwina kwaakanditi imi mamusora mavega manje ya kubva ndasara ndandiga hama dzese dzabatana naye hama dzese dzakatobatana sokanzi iweyo ndio ndakutoblamwa manje kuti wewe uri kuzvitire takauya zvakanaka chaizvo ya takatoya takatoroorwa zvakanaka tiri kumba kwedu tikatanga kuchiendawo kwana Muchawayo kwandaroorwa kwacho tikaperekedzwa zvakanaka svikirawo ndatakuranawo nemurume wangu kuuyawo muHarare. imimi pamakatanga kusangana nawo makatanga kufunga kuti vanewo mabhendi vanoroora saka makazviona zviri izvo here kana kuti aya hazvisiri izvo mberi mafamba iye zvose zvaakanditaurira kuti hazvina kudaro ndakangotendawo mashoko ake akataurawo kuti zvakamira so zvikamira so saka kwandira zvisina kudaro ndiri kude munhu wangu ende muchisvika kumba makaona kusina munhu ya ndozvo zvakazoita aiwa zvinofadza chose ndokudaro magara namukoma wanga vari munhu akaita sei anga ari munhu akasununguka kusununguka kuhama kuvanhu chaiwo anga akasununguka nokuti iye pane nguva yakatoti ini ndiri munhu wevanhu zvokuti usazoite kunga kurwadziwa kana ukangoona mumwe munhu angosvika ngonditi mupunde nekuti ndiri munhu wevanhu anoshanda nevanhu saka wamwe vanongosvika ngoti mhora yangumaketai otongombundikira saka ndakatozvigamuchira sezvazviri zvandiri kudaro kuti vanga ari munhu wevanhu aigara nevanhu vasiri hama dzake zvokuti chero paakatisiya pawakaenda pawakashaya ndakatosara ndine wamwe wakomana waingoti uyu munin'ina wangu uyu ndiani anokubatsiraiwo apa mwaite zvainjiniya aiona zveinstrument kana ikafa aigona kugadzira kati saka chibetsero munin'ina wangu saka takagara titori nevanhu vataitogara nawo dzisiri hama asi nekudawo kungoti munhu aide vanhu imi makambowanawo here mukana wekumboenomirawo pabasa rawo pavairidza aizvida chaizvo kuenda nemuri patini pakutanga ndaitonyara semunhu anga asina kuzvijaira anombokura ndichizviita takatowanikwawo tiri kumba kwedu takatozvigarirawo handaienda mumabhawa saka ndaitotya kutonyara ndokwandaita pane vanhu vakawandisa kusvikira ndazvijaira nekuti aitodawo kuenda nemhuri yake paya kana achiridze pakasunuka pakanaka aibva ati handi mafamily shows mweya right tingati tsitsu pabasa rake mamune chekuita here pabasa rake ya imomo oyo taimbobatsira tine mumwe mai pane pamwe pandakatozopotsa ndatorekodha washayiwa ku aibheka asi zvinongoita bhenda munozviziva kuti akambotite apa akamboone pamwe paanzika mari atoenda pamwe mune matoita 1 week muchitraina uku makaronga date obva atongokurasisa ipo pamwe anenge chide zvemari handi kuti koko kwachari utonoone mari yakawanda anotoya futi kudzoka mukamwe atopedza ipapo akangoti iteite ikoko mazuva mairi matatu adzoka saka wangu atombosvike panguva yekutoti ndakatombonge ndakutodaira asi ubva pazoite munhu zvake ubva saka maiguru munoimba kani hazvenguva iyoyo ndoimba mugospel asi papo ngokuti zvaya zvanetsa saka ndatongowabatsira ikambo kapi kamama kuda kubatsira kana muchiri kutondera kamwe chete zvako kakuti handina simba kanemba kachitichiwa mwati kazivisa ini handina simba Mwari Baba tinokumbira kwamuri Mwari Baba tarisai hondo dzandakatarisana nadzo saka imaita mune muchita mabacking vocals ipapo so hamuna kuzokwanisa kuzobudirira akazodzoka muridzi wacho pane akazowanikwawo musikana akazowabatsira
kuimakadika aiwari 100 tingoenda isusu aiwa ayo ndakangoti since apo ari kuita basa uchirigei waiti manditika so iyo panguva yavo yomukoma imi hamuna kuda kumboda kuitawo shungu yekuti mumboti handida kumboimba sezvo mati mi munemba mimi mofarira gospel munoenda kuchechi kupi isayoja koivo vaimboenda here kuchechi vakatinga watinduka pavakatozoshavangu watinduka asi mazuva ekutanga matanga kugara navo vanga vasingaende chechi vakatozoenda through inini aiwa tinozvikudza chose saka makadi kuwanyengedza kuti aiwa ndoda kumbopinda mustudio kauti ndovaikutsikirira vasaitsikirira vanga vatori free ngoti zvokuti pamwe ndisina kutoti pressure kuti zvaingosara ichingoitawo basa saizvozvo saka handingati vakaramba pamimanzi yavo mika munoti akaka ndo kandofarira kanondibata mwoyo ndekapi ikoko handina simba ika kandamboimba ika ndo kanokubata mwoyo kanondibatawo mwoyo sei apozi kane mashoko acho ane ichitaurawo nezvamwari kuti anonga achitoshirawo kuti imi Mwari ini pachangu handina simba asi simba ndotoriona kune imimi saka ndaingoona kuti mashoko acho akanaka anga ari munhu akase tingati anga ari munhu anga ane hasha here hasha dziripo kana mukawagumburisa waitsama munhu aitonyatsokuudza ipapo saka iwo watoda kuti zviite zvakanaka unotonyarara munhu aigumbuka especially pabasa ravo kana zvinhu zvisina kumira mushe iwo aitowaziva kuti mudhara zvinomira mushe kana basa ravo risina kumira mushe uye munotonyarara munototambire kure kuti zviite zvakanaka then kana zvadzikawo aiwa munhu aifara asi munhu aigumbuka kana zvinhu zvavo wakavhiringwa saka mukira mimi kuti kufanisa kwavo ikoko ndopa kuri kuvhikwa kuri kugumbuka kwavo zvekare ikoko havasaigumbukire pasina waitogumbukire zviripo zvekuwadena izvozvo ndozvaasingadi saka maitozwa kuti kana pakanganisa kutoziva kuti nhasi mukangwara mutokurumidza kugadzirisa zvinhu zvacho kana zvichigadzirika kana zvisingagadzirika ndiwe utanga kutokumbirira regerera kwete udo uzvipikisa kuzotanga kuti aiwa kana udo ipapo ndopo maizoburana maita kurana burana sepapi pamuchiri kuyeuka imipa wakamboti papa zvakambowagumbura apa pakadai izvozvo zvevakomana izvozvo zvokuti maite 1 week wangunyatsozoiti zuva rekunorekodha ndinhasi munhu anotanga kunyosera kana kunonoka zvake kana ipo papo vaikomboza semanzi yawo hasha dziripo kana mukawagumburisa imomo taimbobatsira kune mumwe mai pane pamwe pandakatozopotsa ndatorekodha washayiwa aibheka asi zvinongoita bhenda munozviziva kuti akamboti apa akamboone pamwe paanzika mari atoenda pamwe mune matoita 1 week muchitraina uku makaronga date obva atongokurasisa ipo pamwe anenge chide zvemari handi kuti kuko kwachari kutonoone mari yakawanda waigona kunyora pane zvinenge zvaitika kana nyaya yaitika kana kunhamo chaiko mune maenda vanongoona zviri kuitika obva wanyora zvimwe zvaigona kuuya wakarara zvezvongo ndangonzwe kambo tongoti munhu ainga nechipo munhu ainga nechipo nokuti chipo chavo ichochi chakatoti vaende kuhondo kwakatangire mabanjo avo ikoko vachitoendatena vanhu zvokuti chero petinotopinda mumaofisi acho nanhasi wakangoziva kuti ndiri mudzimai wavanobva kutoti murume enyu aitivaraidza nguva yehondo saka ndokwazvakatangira tongoti zvakangobva mukuberekwa chibva waenda nazvo kuhondo kuti kubve kuhondo ndokwakazoya uchitangirwa
kuita zvemagitari. Aiwa, zvinofadza chose. So nokudaro vafamba nzvimbo dzamungati imimi idzi ndo dzavainyanya kufarira kudzokera vachifarirwa nevanhu ndedzipi? Waitenderera special wakaende ruti yekumutare pinda mwamutare wobva wapfurira bechinafu chidaro chipingi waitenderera zvokuti waidiwa zvisingaiti. Ko vakasvika kunyanyadzi koko chichaitika? Kunyanyadzi kwakutori serious. Nokuti waibva wazikanwa kuti ndo chizvarwa chemunhu, saka wachibva nekuimba kwawo ikoko zvaikwezva vanhu zvisingaite. Vanhu waiuya waisapota zvisingaiti, kuenda kwese ruti yacho yese wachitenderera ikoko. Waifarirwa nekuti waiziva kuti mwana wedu akakurire muno. Imimi makabva mawanikwawo nemwana wemunharaunda ikoko. Zvakakubatai sei? Maizvitora sei? Vaikutambirai sei veikoko? Ngatiti mangoendawo mega vokunza kondo amai Muchawaya ka. Vaitifarira chaizvo. Imi maizvinzwa sei? Zvaitondikomborerawo nekuti wakandoonawo ndichikurawo ndiriko ndichiendawo kuchikoro svikira nditorwawo ndiri musikana. Saka izvozvo waitongozviremekedza zvakadaro, waitifarira chaizvo. Nanhasi chero mukangoenda chiremerera chacho kuti chinongori mai guru kana kuna mai nini. Tinzwe panapa kubva kuna Itai kuti ko panhauwe yavakapomerwa yekunzi vakaponda munhu ichiko zvakafamba sei? Sungwa baba wakabva kushow anditi wabva kumashow, wabva kushow kwavo vakabva zimfanza dziri kasvika kuma 2 AM ndofunga ikoko chinyasoza mutemperature chedzo anditi savaita wakabva kushow vakomana vaita sei vaizikisa zvinhu zvopedza kumba anditi driver obuda nemotikari kuita sei vaperekesa vakomana andi driver anonzi paakabuda akasegeti rakafurika anditi vaperekesa vakomana paadzoka here ameti chichakazoitika ipapo anditi mbafara mageti ake ndarobva amebva muka semazuva ese vava mudara chikafu ndarobva achika ndara aifara kana apedza kuchika augeza mazino angasagezere mutimbo pamucheleti aifanira kubuda kunze kugezera kuseri ndobvaita efoti izvozvo kugezera kuseri kusingi mazino ake anditi ndaravhura dhori pameende pakitchen rere atora bude panze abvana papa narume tongo vamira mwe kuleft mwe right wake panze padhori padota buda wavunzira wewe muite pana ne varambuka kwanyara ndaba vadeza kuti baba anditi ana vangu akatokashia zvikuita vakashia kutoteza sei sana vangu nembe vasurprise vangu batwa naye ndaba vadeza kuti baba vanhu vakawanda mara ndipoka parisi ndipoka ipamba ndaba vatora vapinza mba ndaba vabvunza musa kechipana pana yanso de ashini ndaranga parisi angena chazindi amende kuondeka ndikumapurisa ngena varazika pasa rumwe ndakawarwa 33 vakarara varazika pasi anditi pava 3 ndavabvunza kuti musa kechipana anditi vanhu vangatiungana vamaraini ndobva ndabva tosiya patoti ngatiite tichienda nevanhu kumapurisa vanhu vazhinji vamaraini ndovakazorwa vanhu vaya anditi varo vanhu vaya but varo vadaro vapaniswa mapurisa vapaniswa moke mapurisa nana mudara nevanhu vese vamaraini vapaniswa mazisa yatuma kwe mapurisa anditi ka zvapedza kudaro after mwedzi umwe wacho akatozonekwa naanamai iyo zvo yakusunza afona akatoonekwa chitodaka imba pedu atori maskati patopera mwedzi vanhu vasiwa andika kuti pane kwakazonorohwa here vanoita pakazobata vanorohwa here ameno kati pakaonekwa achidarika ipapo bani maskati angatosiwa mhero nyaya dzaita dzapera zvidii because pavanongosiwa mapurisa zvangosiwa zvaita senge zvatopera anditika pazonekwa kudarika pamba patopera mwedzi nemazuva maskati matori maskati akudarika nepafani pedu muzima kwatogara pafandu achingozvifambirawo zvake achitofambirawo hake moitaenda kukarepo muzobva kuti asiye munhu akarwa panapa here uyu achinzi waya vachida kubawa zvangopera zvaramdiranga storipo patopera time poko vachangasema mapurisa vanzi munhu amakarowa rafa saka vabereki vacho vakutoti ketaenda vakaita sei
ndakarondoora mwana wedu wakamta akafira kumberi ndakazomenya dzakazomanisanisa izvezvo saka dzikatotonga kasidii zvikamudarasozinzi ndovakakwanisa kuti munhu aite sei munhu pakarohwa nevanhu pamwe akwarira mukati pamwe zvakasitwa kuti asunge azofa panguva yacho masungiro akasitwa mudara. Saka mudara aenda kuiva akagara nguva yakareba zvakadii? Mudara akagara almost 2 years. Saka Simba Brothers yange yasara yakaita sei? Simba Brothers mazuva acho yayo ndara ndambinge chiti chenjera musere ndiyanga kuroma leading focus angene mingino akenzi John Msere ndiye roma leading focus kwakuna na Tonderai Mashindi ngari boni nongo ndo anga roma transfer yange management yacho sekondari andonati gogo angariko ndinoti gogo anambonyamira sindo mazuva avazo pasitanga machesi pepe basi imwe team ana white bako ana nyani fidwa mwariko ana Innocent Mpala wangu wako mwana anaimba nependra ke mwere wangu Zim Select exactly ndo team ya sala ya utasi chiro mazashi apane chimwe zvakasha ndakazoudzwa kana iye Donald Gogo anzi wakomana wakamboenda naye kumakuwa kuda kumboromurikita kumborokinditsaita ketai amanaka munzwa apa nekuzofamba kwavaita vari mukasongo muyamu vamwe vachikura muyamu vakaona kunge matauriro vandaitwa namukomaketa vakaona kunge vari kudzvanyirirwa kana kuti vakurawo vamachongwe vari kufanira kuita zvavo then they turn against mukomaketa sometime kuti iwewe ndori kutozota zvakati iwewe uta zvakati ndikati ndisingataure mazita evamwe vakanga vari muasi vanhu vakaita izvozvo then nekufamba kwenguva vanhu vane zvemarongero vakaizviita vachida kuuraya chi ngomaketa aya ngomaketa aya haina zvaiziva ndokutora ndokufunga vakaenda kana makambosvika kuchitungwisa kune kumakuva eloko kusementi kuya vakatenda vese vaive nechikombi chavo so chakanzi Kasongo chiya vakatenda asi vaibva kushow vakabva pamba vakaita senge meeting zvinzi hande tinoita meeting yedu chi kusina rushinji ndo matauriro avaindiita nemazira saka vasvika kuye kwemukomaketa yanzi ndakashamisika zvinzi tanga saka kwakavhurwa bonnet kubva vamwe vabata matsvimbo tanga hanzi ndakashamisika pana zvandaiziva ndopa vakazoona kuti ndo zvange zviripo izvi saka kune airidza bhasi ainzi Finos mapurisa aibva kuchechecho airidza left hand caution akarwadziwa akatanga kuchema mumota aona kuti munhu watoda kudaro eka is innocent ona tanga saka vaimuziva mukomaketa iye pache zvake kuti is brave akasimba zvimwe zvokupfuridzira ivo vacho vese vakanga vari mutime vanhu vanzwa Mwari anopindira vanhu vese vashaya pawa nezvavanga vakaronga kuti tingosvika tichiti bobobobobobobobo Finos vabuda akanzi mudara uyaku vaenda nawo panzika ndo nyaya iripo takarongwa nyaya yakarongwa ndiripo zisi kuya kwataita tasene netsvimbo dziri kuko keta akati hazvina hazvimusha then he walks away atanga kufamba naFinos ya vasiya avakasara vakamira paipe vaperekwa ava vaenda kumba ndokuparadzana kwavakazonyatsoita zvakabva zvangoperera ipapo zvangopera mukomaketa aona kuti ndikushanda nevavengi nemhando ndokuchitotanga iyo ndokunotanga Simba Brothers yekuitanga kwaakaita angaina mukomasoro makore vanoridzi mister wekwa Simon Chimbeto nainzi Peter Majoni achiridza base ndakanga nairidza lead pekutanga pavakaita na mapfupa gwedebe mapfupa asarire chichichichiya iyo keta yairidza chipa keta yaimba chete rhythm yaridzwa nani yaridzwa naDembo Dembo ndokuzobva ipapo manje ndopakazoitana Devi vandataura vaya nana Poster Matches nevakomana vandambotaura vaya ndo yakazoita Simba Brothers chaya yakatanga kuti zuva nezuva nezvavo ndopayatangira rega ndibvunza mai guru wangu kuti iwo mukoma chakaita kuti vasungwe chii inyange nyaya matsotsi mbavha yanga yauya saka pakuuya paya mbavha iya wakangodedzerawo vanhu kuti mbavha yasvika munhu aunyararika usiku
saka vanhu kuzoungana kwavanoita nekurove munhu kuya ndo kwakazokonzeresa kuti wachitorwa. Asi toza kuti nyaya inotongwa pakazotongwa nyaya ivo havana kurondedzera kuti aiwa inini hangu mbavha yakauya pamusha ndobva ndachiedzera handina kunge ndawana chekuita ipapo pakukwara kwemunhu. Vakatsanangudza saizvozvo asi vakazonzi mhosva yenyu iri pakuti ndimi akadeedzera, saka kuzoungana kwevanhu wanenge wakonzereswa ndimi matimbafa, saka ndo paizoitwe mhosva ipapo kuti ndowatanga. Pakomana aiwa zvinowanika kusungwa kwakaita vakagara nguva yakadiba zvakadii? Avengu vakangozogara 3 masibe 3 yes, hadzina zvinazotokwana kuti 3 ngati ndodza wakagara idzodzo pawazobuda mawanzo kamaiguru. Right, ndakazotara neanonzi Craig Nekairo. Craig Nekairo akamboshanda zvakare naKetai Muchawaya achiridza mabhesi koko nemarhythm. Akatomboshanda zvakare naye Itai. Regai timunzwe Craig. Kushanda kwakaita kuti nemazira anoita kuti sei mukoma Ketai vakasungwa. Kutaura kwazvaitwa zvakaitika izvi zvinonzi izvoni vaiveneka kufungidzira kekuti mudzimai wavo anenge ane zvaaita kunzwa zvedu mafambiro akaita nyaya. Saka pari kunzi pane munhu akauya achiita seari kutsvaga namba, saka pane jurawo, saka ainzi aidongorora here kuti aone kuti ndiri here nhamba yepamba paidi paaitsvaga. Yainge itonzi yanga itori imwe hama yeumwe muraini imomo, asi anga arasika bine kuti ichokwadi. Saka munhu anenge akaona munhu here sekutaura kwazvakaita ndokubva amuti koyo uri kudei, akati ndarasika ndiri kutsvaga nhamba this time. Saka anenzi pakaita pakupukana, asi haana kurwa zvokufa ibaba munhu iye akarohwa ndobva akambara abva aenda, but yakazoziva kuti akairwa papi ndobva azodzoka here, asi hanzi haana kufa ipapo. But pane pakazoda kuti hama dzakazoda kuzoramba dzichisimudzira nyaya dzacho kuzongonzwa hatina kunyanya kuzvibvunzi zvakazondigona kutaurwa pambasiripo pambaine nyaya yacho chaiyo, asi ndo nyaya yacho ndakangoti nzwe izvi zvakawanda harizingazoziva kuti zvechokwadi. Right, zvisina yazvo ndakaronga rwendo ndobva ndaenda kumadziwa. Kuenda kumadziwa panonzi pakaziwa ehe. Pane murume anonzi Tony Chirime. Tony Chirime ndiye umwe weavo akarohwa neButterstick namukoma Ketai Muchawaya. So regai timbovanzwa iwo amukoma Tony Chirime vachiti pakadivi ravo vari pamadziva apo. Musi wa 9 April 93 kuti nozi shamwari yangu akauya kumba achinditsvaga mushure mokunge ndanga ndamupinza basa kumayadhi. Saka ndobva tafomanza achishanda ariko wasati auya. Paakazouya paholiday yaApril yeye ndobva anditsvaga kumba achida kuti tiende kubhawa, ndobva andishaya. Saka kubhawa ini ndokwandanga nditori kubhawa ikoko kwangu kune bhindi ringe richiridza ikoko kwangu naEphraim Joe anga achiridza. Saka pakantsvaga bhawa bva andishaya, ndobva azoya kuManheru bhawa ravharwa, ndobva andiona kumba. Bhawa rekupiri usununguko byawo kuchitungisa kuero. Saka ndobva azoya kuManheru, ndobva andiona ndako kumba. So kanzi nanchikutsvaga zvare sei, ndikati ndiri kubhawa zvanzi handina kuora, ndiri kuseri kwangu kune bhindi ringe richiriko kwangu naEphraim Joe.
kusvanza ameshamari zvakandita zvakanaka strike wakandipinza basa saka ndati ndikufadzewo andinogumisa wandikati ayo zotochiteweka tozozviita mangwana saka aura chindiperekedza ndoda kunoona amioti muningina wa makosipanda andambomuona masikati saka ndobva nditi unozouya kumba kwa mukoma Ketai kana aona ndisisiko unobvunza Ketai acha kuti ndiri kupi ndo pa ndakamuperekedza ndopata kusvika kumba kwa mukoma Ketai dzanga dzangu vaidzi dzanga dza kuma 10 tasvika kwa mukoma Ketai amioti we anga abuda nekuti wakomana webhende wangu waripo wachipractice saka wangu watopedza zvangu wachita saka mota ya mukoma Ketai yange yabuda yakunodrivera chi wakomana webhendi pataona mukoma Ketai saka takasvika topatanoka ngidhirangara kufuwa tasvika tapinda patanoka mukoma Ketai wangu achitobuda wakabata toothbrush yawo achitogeza mazino ndobva mukoma nayo ndobva abvunza akati tiri kubvunzawo amioti saka nzina iwo mukoma Ketai amioti anogara pano saka kwete mukomana munoridza naye saka anogara panapa here saka muningina wamakosipanda saka inini amioti ndanga singamuzivi saka pakati muningina wamakosipanda ndaimuziva nokuti imba yamukoma Ketai neyamako dzakaperana magotsi ndobva ndati orada zvina kuipa mukoma Ketai sezvo uyu atizo munhu ari kutsvaga muningina wamako anogara pasiri apo pemba yenyu saka zvina nesu tende tunoita sei tunobvunza kuna mako saka naye Ketai aiwa imi muchipinda mumba ndopataka pinda mba muyemi saka ini ndanga ndati ora shamari ini ndaita sei ndakuperekedza ndakuita sei ndakudzoka saka zina mukoma Ketai aiwa hazviite imi muchipinda mese atipinde ndopata pinda mba muyemi takanoti atikada kuti tisane naro panze azviite ndopata pinda mba muyemi tapinda mba muyemi ndopata agara pasi apo patagara pasi yakatiramidza kuti tigare pamasofa ndopati tigare pasi tagara pasi saka akomana munhu zakuti imimi muri mbavha imimi pamasvondo mairi akadarikapo panapa ndikabirwa makrits angu maempty crits ningiriki emadrinks netai zvanga zviri kusirupu tikati manje tiri kutsvaga chi uyo ari kutsvaga ami saka ndada kuti ndikada kuti nditaure andirambidza kuti nditaure Ketai achititi iwe nyarira sitaura newe ndikada nditaura achindirambidza ndada kuedza kubatsirawo manje nekuti nananzwa point yake semunhu angatsvaga chi amioti muningina wamako ndopa akasumuka ndobva anotora brastiki mumba atora brastiki saka ndoda kumbouranga ndobva atanga kutora nebrastiki iyeye apedza kudaro ndobva abuda ndobva anotora umwe wakomana 3 ndobva auya ndobva atanga kutora paye ndobva abuda futi ndobva anotora umwe 3 ndobva ta 7 vakatora zvekuti takafenda ndobva didzira demo kune mukadzi wake akati ndipe demo mukadzi wake akati demo hazviite itakafira mbiri ndobva takatozonunhwa nemukadzi zvekuti da pasina kuti mukadzi wacho akazopindira imba yanga yazara ropa kapiti yese yazara ropa saka tasasakwanisika kupfakanyika panga pane musoja pakati pawo wada unotora mota yemasoja ngiri kuelo kumashops panopaka kapaki wada unotodhamba saka pawakanobuda payapaye dzanza kuma1 dzeusiku ndobva wasangana nemaneighborhood ndiye muarea saka maneighborhood akawaona vanofamba nguva ino avo vanenge vari kunyangira iwo wangu waona kuti mapurisa ayo saka maneighborhood aya ndobva abvisa mahedi vachifunza kuti pamwe hatina kuonekwa saka iwo waya ndobva watange wakuwanda ana Ketai waya saka maneighborhood aya waona ndobva akuenda ikoko ana Ketai wabva watidza vamanya kudzoka kumba mapurisa achiteera vachinosvika pamba papaye ana Ketai wachipinda mapurisa achisvika wachona vanhu vangatoungana patozara vanhu zani mapurisa paita siye panapa nzano mune vanhu vari kurwa mukati hanzi pabatwa mbavha mapurisa ndobva apinda paye vaona tisu sikanzi kwenga wakomana ndiwo muno muwanawo amuwazira wakomana wawo sikanzi wauya sizi kanzi wauya achita kutsvaga amioti sosososo saka isusu ndatedza kunzwisana nawo wakomana munuma anza manje hapana zvatingaiti kwakuzodidza ambulance wakatadza kuwirirana na driver ambulance akati manje vanhu vawatita siyawo vanogona kufira murodhi saka zviri nani tiende kuchipatara
imi mwenda ku ongwari mapurisa ngari matatu. One ndina kuchipatara. Imi 2 mwenda ku police munogadzisa mapepa medical report yekuti warapwe. Kuchipatara kukuna zvanzi na driver ambulance inini chamira kuti vanhu varapwe. Saka mapurisa akati ayo simute munoti totakataswa ku police pogadzwa mapepa aya. Tozoenda uku. Saka ndobva watadza kurana pai. Ambulance kati saka zvanda kuita inini ndakutakura. Ndinokusiya papi. Ndinosiya pa police. Muzona zvikita. Takazotakurwa pai kubva papa nazo zvati zvakazofamba sei kuti inini ndakandafenda. Zvokuti tatusvika police keke inini ndakaenda kutoburiswa kutiswa coffin. Macoffin eningirika emarate mapurisa aya. Saka tami yakabatwa nemapurisa aya chinisundza mumwe kusoro. Saka mupurisa akanzwa sei. Ndobva ati achimbomira. Ndobva takaita noise achirowa mota achirowa pasi. Mabharasiki. Ndobva ndanzwa noise yakure. Ndobva ndapfakanyika zvanzi ampenyu. Hana kufa. Mumwe wangu akakwarira mukati, ini ndakakwarira kunze. Kuzi ndakableeda. Ndoanza uyu mpenyu tatakurwa payo kupolisi mwe. Ambulance yana kuzumira verasi. Yapeti set trip. Tapinga mukati mapepa yanyorwa. Kuti achitakura transport mapanga pasina. Yakazonikwa mangwana acho. Ranga rigoro ripi? Ningiri 9 April 93. Saka ndobva tazotakurwa nemangwana acho nepolisi. Ndobva taiswa kuchipatara. Taiswa kuchipatara kwekwe ndobva tarapwa. Ndobva tadziswa futi kupi kupolisi. Ndobva zodizwa ketai. Patsogombo ndobva washayikwa. Saka Amiyoti akazouya here kuzopa uchapupu? Amiyoti akabvunzwa koti. Akanzi good news. Joram unomuziva here? Akati hungu ndinomuziva. Zvikanzi wakambomuona here iwewe musi wacho waitika ningiriki nhau iyi? Zvikanzi ndakamuona masikati. Manga mataurana here kuti munosangana zvikanzi hongu? Zvikanzi alright. Ndiangane umbowesi manje ndozvaizwa vachidwa namija tirizoso. Kuti wazive kuti Amiyoti anga achita sei? Anga achizvisiwa here? Amiyoti ini ningiriki ndasingazivi kuti Ketai uyu na good news Joram. Ketai akanga akatora amanini wa good news. Agari mudzimai wake. Saka ipo paya pawainetsana paya wachiti wewe urutsvaga Amiyoti anogara panapa here? Wanga uchitoziva nepo paya ini ndiri muri mana asingazvizivi kuti vanhu vanotesiyawo. Kuti wane nyaya yawo. Wane nyaya yawo. Ndikazozivira koti. Kuti vanhu vanotozivana naye yawo. Uyu anga akatora amanini wani uyu. Saka amanini wa Amiyoti kuvaita mudzimai. Anga chiri mudzimai wa good news. Amanini wa good news. Ndo mudzimai wake. Anga ari mudzimai wake akazosiyana naye. Wakazosiyana naye. Mudzimai wake zvaitozikana kumbereka kuti aiwa zvekungofambidzana. Anenge akatombogara naye because ndakanzwa kuti uchinzi ndakanzwa ana mai wacho wangu aripo nedzimwe hama dzacho. Wachipombo kuti wakatombotora mwana wedu. Uye akatombogara naye. Saka ndopandikaziva kuti saka vanhu vaitoita siya waiziwana inini napana zinaita si zvananga asingazive. Saka uyu ndofunga akabatikana nokuti koiye munhu ndakaramba amanini wake panapa ari kudei. Andimona manya. Plus apa Ketai aimboita zeshabhini pamba pake. Andimona. Saka uyu aiziziva futi kuti pamba pake Ketai pandozichi zeshabhini. Plus vanhu futi tanga chida wawaiziva kuti panga togona kuita si togona kunotenga ipapo si munhu angada kuita si angaida kutenga. Alright. Saka yenda kukotiko kuyako akatenga maloya ndobva atenga manesi ndobva mbuda kutenga dokta akaramba kutengwa manesi ndo akabvuma kutengwa. Saka pamanesi akanga atengwa 3 nesi ainguti achipinda 500 angupinda chete mukoti 500. Saka wokutanga akabvunzwa kunzi wakaona body here? Akati kwete. So na magistrate sei nikuti nesi angati ye munhu akafa haana kufanira kurowa nekuti mukomana akazofa after 9 days. Mushure mokunge arowa akafira kuParinyati hospital. Saka ndobva ati nesi zvanzi dai kuri kuti kwangu kurowa dai asina kugara 9 days. Saka kwangu siri kurowa ndobva zvanzi na magistrate wakaona body here?
so ndina zvikanzwa zvizi vasiyo kuti akafa kufa kwakaita akusikurowa zvikanzi dakangurowa dasina kuningirwa pamwe mino chimwe chiro changa nacho hoye vakazodidzwa mumwe ndobva auya ndobva abvunzwa zvikanzi wakaona bhodhi here zvikanzi I was out saka wese angangopinda chete yangobvunza wakaona bhodhi here akati kwete wanzi out ndobva kwazoya doctor akaita postmortem mukomana akati wa postmortem about 10 times 10 times ndikuti achibva auya achibva abvunzwa naningiriki akati kuna lawyer ndipo 1 bepa reningiriki reningiriki postmortem zvikanzi naiye lawyer abva aramba kupachi doctor weyo zvikanzi iwe ndiwe wakaita postmortem mapepa unawo ndikuti angane yake aida kuona kuti handina kuchinjirwa mapepa here saka ndobva wada kunesana papa ndobva namajasiti mumpe saka lawyer ndobva atora bepa riri ndobva pachi dokta angoribata chiri kudaso ndobva mudzosera ndobva mudza zvese zviri pachi zviri kabebhizirwa bepa iroro zvikanzi mukomana uyu akapwanyika mbabvu dzakapwanyika idzi angasasakwanise kuita weti angasasakwanise kuita tsvina akakwarira mukati kana kuti agomere angasakwanise mukati mese makanga maparara ndokunzi nadhokuta inini ndakatanga kuita basa iri 1962 munhu kana achinge afa pakaita 3 weeks akafa ari musango akauya kwandiri inini ndikamuvheneka nditoziva kuti akaura nechakati munhu akakwara zvakanyanyisisa pwanyika mise mukati nekurowa inini ndakakwara musoro pane kiriki panapa zvekuti kana ukata makutiso panoruma kuita ngefanika pane zvinhu zvekungengena mukati kana kuine zuva pandangefanika pane kiriki. Pakatora mazuva mangani kuti papore ipapo? Ndanhasi ndichiri kuzvinzwa. Ndobvira hangu ipapo kuti pamakabva mukukuwara mukapinda muchipatara pakatora mazuva mangani kuti mupore? 93, 94, 95, 96, 97. Fuezi. Kuti papore? Kuti papore? Ininika? Fuezi. Fuezi. Muchingoenda kuchipatara? Ndichenda kuchipatara. Ndichitorwa ma-X-ray? Ndichitorwa ma-X-rays. Mapepa acho ese aripo nemadhesi acho zvese nemakadhi zvese zviripo. Zvine madhesi acho ese andikutaura yaya. Aibhadhara kwese koko ndiani? Ndini. Zvekuti pandakazopedzesera kuti ndapedzesera kuenda ndakapedzesera nenzeve manje muna 2003. Ichokwadi makadhi acho ndaitoaona ndichitoaratidzwa ipapo. Panga pakaiva asi makazoonekwawo muchinzi mainge muchingofamba muchiwanzika imi. Aiwa hazvisirizo. Iyoyo yange yangu statement. Nekuti aigara mukomaketa ika nepataigara suka ndofunga 200 to 300 meters. Saka mamuchingori vanhu vemunharaunda padhuze sterek zvekuti itori neighbor kupedzisira kuti ndapedzisira ndakaenda 27 June 2003 ndakapedzisira kuti ndapedzisira kuenda kuchipatara nenyaya yenzeve kuti nzeve iyi yenge ichitadza kunzwa saka Godhi akabva azonovigwa kupi? Godhi akanovigwa kuchitungiza cement. Maivepo here ehongo Keta yaivepo here? Angasipo. Saka kureva kuti mimi kubvira musi wamakarohwa iwowo ndo pakazongo Godhi ndo after 9 days ndo pakabva ashaika? Ndo pakabva ashaika. Imiwo muchiendawo muchirwarawo ndizvozvo. Saka pane here wekwa Muchawaya akazombouyawo kunokumbira ruregerero? Kwete. Hapana. So Mukomatoni ngatiti kwauya umwe munhu ada kukumbira ruregerero anobva kumurekwa Muchawaya munozvitambira here? Ongu handinozvitenda nekuti kugara kwatanga takaita iko ipo paipa yakwareko kiyako yako mukomaketai
ndafarira singaite nekuti band rawo ndopinda ndaifarira zvekuti marekodzi andaitenga awo iwo chete ana kiongezi waseleka mapambane makale dzawaimba kudzidzi dzichinzi Swahili isi superstars kasongo band taigara munharaunda iyoyo saka ndavafarira zvekuti izvozvi zvakangoitika chete kungoti iwo ngomaketeka wakangotadza kunzwisisa chete andimaona nekungewo futi pakanga panewo negaraji wo rekuti wakanga wakatora amaniniwo uyu wakazomusiya saka tisingazivi kuti pakuzosiyana kwawakaita pamwe haana kusiyana mune zvakanaka here handimaona manje. Saka Godi hama dzake moroza kwadziri? Hama dzake ndakapedzisira dzichigara kuchitumbisa paakazonzi kujeri akaendeswa kuchagona hapana. Saka kuchagona hapana ndobva nziye 6 years kujeri. 6 years ndobva bisirwa 2.5 ndobva nzanopika 3.5 ndobva aita appeal ndobva enda kwa court. Court ndobva ati ine medhaka iyi yawakauraya. Saka pa 3 years 6 months zvangu wapuwa wabvisirwa iwe dzimwe dzidzi wabva wanzi 3 months takukuwedzera dzimwe 6 months wakuchipeka dziri 4 years ndokuti wakashora dare ndobva azoenda kujeri kuchagona hapana. Kujeri uku akapika 1 year 8 months akazobuda kurwara. Abuda achirwara kudaro haana kuzombogara nguva yakareba kunze ndobva ashaya. Saka inini zvandanga ndakatarisira kwaari ndanga nchiti pamwe ashandi bhadharawo zvokuti panguva yandairwara ndichirapwa ndaifungidzira kuti pamwe anogona kundirapisa kana kundibhadhara. Saka akabva azoshaya. Zvino ashaya kudaro panga pasina kuti nini ndiani mumwe ndingazotaura naye kana kuti semunhu yatasi semunhu ashaya pasina kuti zvapera zvakadaro zodaro kunzi anga achiripo pamwe taigona kunge tichizotaurirana nekuti ndakazomboenda kuhaikoti ichibva yandireferya kuHarare Legal Practitioner kuti zvinge pachiwano ndione kubhadharwa yekuripwa. Reketi nzokubva name guru kuti parufu rwake chii chakazonyanya kuvarwadza kudzimira kuti vatisiye? Wanombonyanya urware zvine mbiri zvokuti unotofunga kuti munhu aitosvike pakutisiya. Munhu aitonge achitongozvifambira. Ngorwara kwaingotaura kuti mabayo. Saizvozvo ndozvaita mabayo. Tosvikira munhu zvakatosvika pakutoti munhu ashaya. But havana kurwara zvokuti wakarara zvokuti vanotakurwa kana kuti vanotadza kuzvifambira. Saka taitingoti nehope kuti munhu anopona. Tinoda kunzwa kuti chii chakaitika pazuva rekupedzisira kudzimira kuti mushoko muone mimi kuti zveshuwa vatisiya. Chii chakaitika? Kuti tibve taona kuti vashaya. Chii chakaitika zuva racho? Vakatakura kuenda kuchipatara kana vanga vari pano pamba ndezvipi zvamakatanga kuona? Ya kuchipatara taienda asi ipapo vakazoshaya tisiri kuchipatara. Tanga tisiri kuchipatara taita tokumusha. Asi kutaridza kuti wakatoonekana waitoziva kuti ndofunga mwoyo wangu wakubuda. Munhu akatenga aironga zvinhu zvake asi taingoti kungotaura kwemunhu ari kungofungidzira kuti vanofa. Ndozvaiite pfungwa dzedu isu zvinongoti vanongorifunga kuti vanoshaya iwo havafi. Nokuti munhu anga akuronga zvinhu zvake chakati munodai. Saka tisaizvitora serious taitoti ngotaurawo. Manga muri kuno kuHarare here kana kuti mama toenda kumusha? Pepa wakaronga zvese zvinhu zvavo taitiri kuno. Pazuva rekupedzisira muri kuno kuHarare kaunti mama? Pawakazoshaya taitaenda kumusha manje. Asi kuti pavairwara vari kuno kuHarare ndobva masimuka nawo kubva nawo kuno? Vakazotorawo ndaana baba mukuru wakungonoti munhu kuti ngatimboenda.
saka ndokwakazongopowa shaya. Kuda kuti vakazonopeperwa kumusha nemadzikoma avo. Apa tipoti kwenguva yakareba ungati anotomboita month. Vakabva vazoshayikira mukazovachengeta kupi? Ikoko kwaMutare. Kunyanyadzi ikoko. Nzvimbo yavo wane nzvimbo yavo inonzi yaMatiashi. Wamuchawaya ikoko kumasabhuku. Saka wane nzvimbo dzavo. Ndokwakatakavachengetera. Tingati pane here vamwe vaimbi vakambouyawo kuita umwe wavo zuva rekupedzisira? Vaimbi manje vaimbi vazhinji vakatokundikana nokuda kumaindiro atakaita havana kuziva nekuda nekurufu rwavo. Vazhinji vaitoda kusvika wanga ungori kunifunga wakangoitawo wemaovheti womudhosiwo. Vazhinji vakatosarawo ndoona kutoti makatiza nemunhu wedu. Ndozvavakatoita ikati hatinomboita ziva, asi vazhinji vakazongoona inini chete but washoma ndo wakangozosvikira. Ana kune nyateza vanokwanisa kuya? Hawana. Nikuda kuti kwakure plus neshoko racho mafambiro achakazoita nenguva vanhu havazozvibata. Havanozobata. Chero Mutape osiya chipanga chaiye haana kutombowanikwa ikoko. Panga pakatooma chokwadi. Hamara vaterereka chimbo changu taiwaka mangozvinzwirawo kuti ndo mafambiro zvakaita kudzima rakagamba redu riti asi mangu madzimai ese vakatoita kunzwira paredhiyo havana kuenda. Ende mai Gurugeti vanga vane vakaita mwana musikana wokutanga vabva vaya namukoma Ketai wepakati, vabva vaita mwana mukomana weumwe murume, vakazoita mwana wokupedzisira wechitatu namukoma Ketai. Parufu musoku werufu vasikana ndo vakaenda. Musikana wokutanga nemusikana wokupedzisira ndo vakaenda kurufu. Mukomana haana kuenda naamai vacho havana kuenda, asi amai vakazoenda papaya kwakuchinotsanangurira nekuti ukoko kwana Muchawaya vanga vakatotarisira kuti atakatomirira mukomana yeye kuti auye. Vachisvika kwayo vakabva vasvika udzonzi aiwa mukomana uyo haana kuuya nekuda kwezvakati. Ndo pavakabva udzwa chokwadi papo kuti haana kuuya nekuti haasi mwana wemumusha muno. Saka vasikana makwana vasikana vaviri vakauya vakatozvudzwa musi wacho iwowo werufu. Vakomana imbika inotambika ndokurarama kwacho ikoko. Amado atereri asi ndabata rimwe shoko rekuti Tony Chirime ari kumadziwa mupenyu ari kurarama asi ari kuchema aneka kugunun'una. Munongoziva isiso vanhu vatema kugunun'una kwedu zvinobva zasi kwemoyo, munoziziva kuti zvoita sei, right? Zvazvinoita mupari wemhosva akaenda, asi munoziva ngozi kuti ngozi inoita sei, inosara izopfukira kudzinza ikoko vana vazukuru. Saka zhinji kacho chida kudimburwa zvichiri pedyo ndezvanga zvichiita mhuri yekwaMuchawaya, kana zvichiita kana uyo wokushayikirwa wokushayika pachiri pedyo panapa zvichida kuenda munokumbira regera tina basa iko zvinhu zvanoreva nokuti imimi hamusiri mimi akapara mhosva. Akapara mhosva anenge akaenda. Saka imimi vanotaura nemi nenzira iri nani yakareruka kungosvikawo muchikumbirawo regerero zvinenge zvakanaka zvichiri zvakareruka aparizvo nokuti mukazotanga kushayikwa imimi vana venyu nevazukuruko chazenge chichiri chapwititi. Ndoziva kuti vanhu vatema tagara takadaro. Amaro atererika ndo mashoko angu inini iwayo badzi. Chimbo changu taiwaka ndotenda vese vakabatsiraka muchirongwa ichi. Ini nangu ndoponotungirawo musoro usina nyanga pasi ndosiya muna Tete Sonanis Banda. Tata.